vanhu automatic advanced entry nenonzi automatic level entry. Automatic inopiwa munhu afa ungoti tisi tinopa kuti mabasa ake angotifadza handitika sezvakaita vamwe vaimbi vataimboburitsa vana tuku vanana handitika tobva tapa handitika ivavo ndo vanopiwa inonzi automatic advanced entry handitika. But advanced tiri kupa munhu mupenyu anga achishandira Mwari sezvinoita kunyaradzo zviye zvamunoita handitika tomupa inonzi automatic advanced entry. But vanoya via the church bank which is our church handitika. The church remnant church yangu was authorized to be the God's bank. Chinonzi God's bank ya banking handitika kuti uri kuisa nhasi but hausi kuzviwana ipapo ndozvosangana nazvo kumberi sezvinonzi na Solomon isa chingwa murwizi unosangana nacho kumbera handitika. Kuisa chingwa murwizi it's banking handitika kurati ndichazonoripa kumbera handitika. As the Bible says munhu achatongwa according nezvaakaita handitika. You shall reap what you sow handitika. Saka ndo zvatiri kuita. Saka automatic advanced entry akawandisa unochuza yaunoda but anopinda muchechi yedu inonzi God's bank handitika, the remnant church. But anenge akamira zvakadai. So the new one yavapo the latest ndekuti kuvanhu vese vachafadza Mwari. Saka automatic inopiwa munhu apa mota apa stand apa imba chete zvapera handitika. Then kana waisa offering matithering kana kuti 12 months partnering inodarika 12 months unopinda inoenda mubanks God's bank handitika unozopiwa at judgment. Saka vanhu vese vari kushanda vari in those ways handitika. Vari kushanda vari kuguku handika automatic nevari kushanda vari God's bank vese vari kupiwa automatic ya. But automatic yako yeku God's bank unoipiwa at judgment. Avo ndewe offerings vema tithe vema thanksgiving handitika vema partnering ship vema 12 months and above handitika vanopinda ku God's bank handitika vanozopiwa at judgment day. But vari kupa mota stand neimba handitika vanopiwa automatic ipapo there and there. Uchitopa mota yako uchito processerwa the automatic advanced entry yako toziva kutoti zvako zvatoita zvako zvatoti you are now qualified. Saka bara tingangoti chinonzi righteous chat before we do that munhu anenge ari munyuwani maybe atingaona the interview today. Chinonzi righteous chat kumeasure vanhu vatsvene for that month vakastrive kuva vatsvene and it's only for those who strive to be the righteous one handitika. Saka tikuona kuti Genesis chapter 18 panonzi kana ukaita 50 ukaita vanhu 30 ukaita vakati handitika I shall not destroy handitika Sodom and Gomorrah handitika. So that is the same method yatikuita kuti panongomeasure kuti per month pane vanhu vangani even ye daily tikuna kuipa but twanza kuda kupa ye monthly. Saka this month yedu yakamira yakadai so handitika. Let me read from my phone handitika kuti yakamira say Harare ine 300 Bulawayo ine 190 then Mutare ine 120 then Gweru ine 361 then Masvingo ine 90 then Chinoi ine 327 then Norton ine 123 ndo righteous chat in this month. Saka vanhu ava hatina kuti ndo vanhu vari kuenda kudenga please. Vanhu vanowanza kunetsikana kuti maybe ndo vanhu autoqualify even no, it's a monthly measurement yatinoita a month kuti mwedzi unoyu vanga vari vatsvene ivanhu vakati handitika not kuti it's vanhu vachaqualify for heaven, it's not their number yacho handitika. Saka numbers atingotaura every month kuti this month kwakaita vanhu 20 this month kwakaita vanhu 100 handitika. Saka zvinomeshwa every month kuti this month kwakaita vanhu vakati. Saka ndo vanhu vatakakwanisa kuita ivavo this month vakaita vatsvene but havasi vari kuenda kuheaven and zvinochinja every month handitika. We are not saying it's a permanent thing handitika. Zvinochinja zveapo neapo futi zvakare handitika. Mwari vachitiitira zvakanaka. So regai tinde futi kune imwe tine machats akati one day maawards yedu at this time handitika. Tine imwe yatiri kuti Zim inonzi spiritual chat spiritual chats evanhu vaMwari vemuZimbabwe kuti gore rino pavafundisi vese mama awards ekutinde vapi vakaita zvakanaka ava maawards tine akawanda tine 4 aripo atinawo maawards handitika. Saka yekutanga ndichatanga nevafundisi kuti vemuno ndevapi handitika. Vafundisi vedu kuti akaita number 1 muZimbabwe ndiani kubva zvatanga gore kudenga gore ratopera izvozvo handitika. Tichiona kuti akanyanya kushanda kudarika umwe ndiani pavafundisi vese maprofets mapastors mateachers mapastors handitika. Ndiani akashanda kudarika mumwe stereka handitika pamabasa akamezhwa ana Mwari this year 22 maawards edu akatoitwa handitika. Prophet was there in heaven recent, that's why iri kunzi welcome back from heaven handitika. Zvakasiyana back from heaven zvakatosiyana. Welcome back na back from heaven zvinhu tu zvakatosiyana, even going back zvinhu zvakatosiyana handitika. Saka welcome back
ndo ndandiri in heaven recently anditi ndiri pama awards yayo achipiwa but vanhu vachapiwa mibayiro yavo at judgment day anditi zvinoitwa added to your works anditi saka this year tine vafundisi tine magospel artist tinezvi saka tichataura mbichana tichitaura category by category anditi saka tinoona kuti kuvafundisi pakapinda 4 vakaita number 1 muZimbabwe yese vafundisi vese anditi akaita number 1 anditi regai tiverenge tione kuti who is number 1 pakaita Prophet Madungwe anditi number 2 pakaita Baba Guti, number 3 pakaita Prophet Makandiwa, number 4 pakaita Prophet Magaya. Ndoma awards enu number 4 istopa 4 vanhu anditi kose mchingopa 4 warati nyika inopa 3 anditi gold nesilver nebrass anditi istopa 4 anditi saka tikuti paZimbabwe anditi ava ndo vanhu vakashanda kudarika vamwe vese akaenda pamusoro pavafundisi vese ndi Prophet Madungwe, Baguti vachitevera, Prophet Makandiwa vachitevera, Prophet Magaya vachitevera. Zimbabwe yese whether uri a Zimbabwean pastor uri based ku South Africa kana uri based ku America anditi tingora maZimbabweans ese akazvarwa ane birth reZimbabwe ne passport yeZimbabwe, the holder of Zimbabwean identity anditi kuvafundisi vese. Saka ukazonzwa munhu asiri palist achiti prophet asi munhu waMwari, mwana mudiki ari pasi ari jealous anditi haana kuwana mubayiro uyo. So these prophets ndo vakakwana, saka maprophets ndo vakadominata 3 vakapinda anditi vapapinda apostle Baba Guti anditi saka that is the yakaitika. Saka vesa vakakundwa nevanhu ivavo, saka Prophet Madungwe ndo vanga vari number 1. Saka ukazonzwa chinzi Prophet Madungwe zvaruita zvisi indikati to rewarded by God ndikati number 1 anditi hapana kuita bias apa prophet ndingoona kuti Prophet Madu, Prophet Magaya, Prophet Magaya ndio ndingoona but mukatasa pa number 2 is not bias anditi vaprofita vakashanda zvaka vaprofita vakashanda anditi sando dzavo anditi kuti prophets and Mwari vanoti handina chandinoita unless I revealed first to the prophets anditi kuti zvinotanga nevaprofita. Prophets are close to God anditi saka that's why maybe zvinopo advantage but Baguti is number 2 anditi is an apostle anditi vakakwanisa kupinda anditi saka zvaitwa voted by the angelics, vana Christ, vana God, vana Mike, vana Gabriel. Neno ndaitovhota futi papo ndaitodiwo vhoti yangu vhito yangu ndaitoisoposi ndiri heavenly delegate. Saka zvinovhotewa neheavenly delegate denga rese any angel iri kudenga inovhota. Vana vazotere prophet makaita favor nekuti mimi makazovhota futi pa but mwatasati 1 vote per person anditi you vote pakanzwa right vafundisi vanhu vaMwari yesi ndakazvivhotera hapana pandikavhotera umwe munhu because I wanted the award andika 1 vote ndakazvivhotera but kuti ndizowina inini gap iti inini handina kuita sezvakaita kuBrazil maizvo kuti Bolsonaro akarohwa ne1% naLula aiwa inini ndandiri way ahead tikatozoburitsa mapoints acho aiwa inini ndandiri kumberi zvokuti it can take maybe apa pane gap risingaiti tingade kunyatsonzwisa kuti zvainyatsorewardwa how alright. Mariwadza ende kuti wakashanda sei, wakatendetsa vanhu vangani, wakainfluence vanhu vangani, how do you impact lives yevanhu anditi how many people received the message you preached anditi zvasema kaona TV vane machechi akati kurei ndo vakanyaenda pamusoro bozi vari kuricha vanhu vakawanda anditi saka ndo maawards atakaita iyayo anditi saka zvaivhotwa by every angelic inonzi every angel. Maangels anopfuura mazillions or billions anditi saka vese vakavhota vakakwanisa kutaura kuti number 1 ndi Prophet Madungwe anditi ndini ndandiri pa1 ndini ndakadengedzera ndiri pamusoro ndakakunda vese. So I'm very proud. So ndichazotora my award at the judgment day. So zvechingoitwa added kumabasa angu saka every year zvinenge zvichiitwa. Next futi anouya maawards anogara ariko, saka ndo maawards edu yayi. Saka ndo zvakabuda pamaawards pamavotes edu ekudenga kuti vafundisi ashanda kudarika vamwe. Kushanda kwavafundisi zvinonzi zvishandwa, unenge washanda ukanopinda maheavenly awards aiwa even zvine chitorwa kuti you're a servant of God chekutanga. Second ende zvinoreva kuti wava nemachances are very high for you to qualify for heaven. Toti iwe prophet mbumere toti iwe wazotadza wakapiwa heavenly award saprofet mazobatwe muprofeti mune mukadzi wemunhu oro mazoponda munhu rinotorwa here heavenly award naMwari kuti no wakanganisa zvinhu
Alright, zvazvinoita ndezvokuti let us go to the Bible and Paul anoti the gifts of God and are of no repentance and Mwari kana vakupa munhu atapa automatic advanced entry kana takuti wawa candidate yeheaven you have qualified hatikwanisa kukutorera kuti because the spiritual law inoti the spiritual matters are of no repentance and Mwari vakakuita mufundisi nhasi chero ukadonwa ukabatwa nemukadzi wemunhu and Mwari havakuregesi kuita mufundisi zasamjona even vafundisi venyamwanga minyozonati but mufundisi asi kuparidza but even asina kama wakanaka naMwari saso andika so anga asisiri king atisirwa umwe na David but Mwari havana kumubvisa vakazomubvisa afa vanangotora kuti ndaisa David nhasi saka inini ndakutokubvisa so because ndaisa David andika vakamusiya kusvika afa nedeath yake vazomuti iwo chibva David chipinda David ana kumbopinda ripo why the law ndo yaishande kuti the law of spiritual law inoti Mwari havatore chavakupa andika zvose nemaawards enyamo papanyika kuti ukapiwa sezvakaita wokuSouth Africa uya that chiremo yakapiwa akazouraya mukadzi anditika auraya mukadzi wake akanzi aiwa taakukutorera anditika ndokubva atorerwa anditika vanotora makambani vana Adidas vana Mwari havadaro Mwari kana vakupa anditika kana munhu atopiwa havatori Mwari kwatova it's a final chokuti hautorerwi zvinhu zvaMwari anditika chero ukazotadza ukadi zvawakatopiwa wakatoshanda wakatopiwa even mabasa ako ukasvika anditika Mwari vanotarisa kuti mabasa ako akawanda awakaita akanaka unoenda sezvakaita alright let us touch the life of Jehu anditika Jehu anonzi haana kusiya pamabasa ake aaita ekunamata zvifananidzo zvababa vake anditika but adaro Jehu anditika anonzi akagona akafadza Mwari because akauraya Jezebel mission yake yanga iri yekuuraya Jezebel anditika auraya Jezebel Mwari vakafara naye but mabasa anamboita mabasa akanaka Jehu akangouraya chiti munhu ari kunetsa basa raMwari Jezebel and akafadza Mwari anditika saka muri kuona Mwari ndozvinokutariswa naMwari kuti waiteri kana what have you done to the kingdom of God that's what ndisai mota isai chimakanyarara because ndozvinokutariswa naMwari kuti makaita anything basa raMwari kana unini chawakaita chirevhenu wakaita zvawakaita wainamata chifananidzo sezvaita Jehu anditika Jehu qualified for heaven because akangouraya Jezebel yasi kunouraya munhu so anditika but ainamata chifananidzo aita chi zvese anditika saka we see kuti izvozvo anditika chete ndozvinoendesa munhu kudenga anditika kuti izvozvo chichawakaita saka uchizonosvika pajudgment chichawakaita ndikapa mota kuna Prophet Madungwe basa ravo kusecond coming of Jesus Christ anditika which means kana zvadaro anditika zvakureva kuti iwewe anditika wakutopiwa saka Mwari havatoreri nyika ndoinotora kuti aiwa iwe nhasi ndakakupa mota tichidanana saka tarambana ndakutora mota inotora stand inoti Mwari chavakupa vakupa it's a talent anditika hatina kana dambudziko napo but munhu anozosezvakaita kwaMerika zoti munhu anozonowedzera dzati talent kutengesa mweya kuti to the devil kuti mafans amutevere izvo ndo zvatinozojaja anditika saka listening to music whether yegospel kana chi hazvina basa because you are listening to talent anditika zvava nemota anditika zvinhu zviri panyika dzimba dzatogara zvinhu zvinogadzirwa netalent yemunhu andika it's a talent hapana chakamboipa anditika because chinhu chagadzirwa nemunhu kurati italent yemunhu andika chinhu chaimbwa nemunhu italent yemunhu anditika but kachizoti spiritual toda zvinhu zvaimba Mwari mukati ndo zvatinozoawada zvegospel but zvematalent hatina kuzviita maawards saka number 1 papana Pastor Charamba, number 2 papana Baba Manyeruke, number 3 papana Mambo Tutorere, number 4 papana Dukas Moyo zvatsanangura kuti why zvakavhotwa zvichidai anditika maangelics yese futi airai yes ma-heaven awards anoitwa voted by the angels only saka masongs aya vanotomanzoerana Mambo Tutorere nana Dukas Moyo alright anditi muri kuona kuti tiri kutarisa kuti pauri kuimba music yako yabata vanhu sei nditika saka even vese vana Pastor Charamba vakaimba kubva kudhara nditika totarisa even nezvekumashure zvese zvo zvinotariswa saka dzasema kana Baba Charamba naBaba vakavaru vakaenda pamusoro because vane masonga akaimba kudhara saka vane advantage already kudarika vakaimba iko zvinhu but chizotasawo macurrent aripo vana Tuterere vana Dukas Moyo ndo vanhu vari kunyanya kunetsa nditika saka vanhu ivavo ndo saka vakazoenda kumashure mbichana but panguva yedu ndo vari kuleader saka mapioneers ava ndo vakaenda pamberi because vane mavotes akawanda music yavo yakaimpacta vanhu since amenorini yana Baba Manyeriko yana Charamba nditika saka Baba Charamba ndo vakaenda panumber 1 ndo vakakunda vaimbi vese vegospel wanditika vachiteverwa naBaba Manyeriko vachiteverwa naMambo Tuterere
akateverwawo naDorcas Moyo. So ndo zvevayimbi zvakabuda gore rino. So ticharamba tichiunza futi even next year. Saka maawards avo vanozomapiwa the gift nditika zvinoita sema awards enyu ana mana chiya nditika unopiwa ipapo isu tinopa at judgment day because mabasa nditika zvinoitwa edit into you. Saka vanhu ivavo futi vane vapinda machi pama judgment vane advantage yekuqualify for heaven because vatoshanda nditika vane vato dilute even vakaita chakaipa chinoitwa diluted nemabasa akanaka. Saka pauri kuridza song yatutereyo uchipinda mumweya nditika zviri kutomupa mabasa akanaka uku anditika kuna Mwari zviri kutokutendeudza. Even Prophet Madungwe pandikudaidza sometimes ndichinyanya kuparidza ndichienda even to the lost anditika that's why zvidaro. Saka vayimbi ivavo ndo vakakwanisa kupinda vakavhoterwa with the angelics, Christ, God and everything anditika